Zvamadotsereka seso ndati nhasi aiwaka nhasi kutandira nemagamba tabva mukutandira ka negamba reduka esinati matsilere gamba reduka pakuti penya nekudaro nhasi unoka toda kuti zvakareka tinge tichivaredzana zvakareka nerimwe gamba mune zvemimanzi imomo aiwaka muchavanzwaiwoka vachipinda kamudariro tidawo nhasi vakaita kuzadza bhafu muno mustudio live paNational FM. Funga amanzo akambokana ziko zvaunoda handizvigoni kubva kuneyeka musoro wenyoka dembo Leonard ndiyo tatakabataka pavhiki mbiri dzadarika tatakabataka nhoroondo yake tichimurangarira segamba redezve mumanzi kam vazhinji makapa chikumbiro imimi mukati aiwa kam pane avo vanonzi vamakwira mita avo vari kunzi ndivo vanga vari maneja vacho vaibatsirana naye Leonard Dembo vakashandidzana naye madiko kumbowakokawo right kumbiro nyayo yakatanga gore rakapera chaiyo ndikati aiwa musi mumwe chete vachauya panapa tozokurukura navo tichishandira navo saka nhasi aiwa ndakwanisa kuwazvuzvurudza mukoma wangu hando pakutenda zvikuru mukoma wangu vakwanisa kutendera kuti wandipawo nguva nekuti munhu is a businessman munhu anogara achimhanya-mhanya. Mr. Makwira miti ndichikudzai kanhoroondo yawo zvishomanini is a businessman munhu anogara anoita basa rake vari munhau dzefurniture idzi muzvikoro zvemuno muZimbabwe zvakatenderedza Zimbabwe idzi ndo vanosupply furniture saka nokudaro munhu anenge achingomhanya-mhanya fanike papa zvikoro zvakunovhurwa kudai zvika vanenge vari musango chete saka nokudaro aiwaka topa kutenda zvekuti wakwanisa kuya panapa furniture yemuzvikoro ese kubva kumablackboard madeski zvese kana mibhedha yacho vanosupply zvese zvekutoti aiwa hapana chirosara chese chinoti furniture Mr. Makwira miti ndo pamuzinda pacho ipapo zvese vanoita izvozvo right saka munhu anongogara ari busy munongozoona kuti basa racho rinodhimanda sei kuti kutenderera Zimbabwe yese vanenge vachingomhanya uku neuku vakomana vavo vachimhanya nerimwe divi vachimhanya nerimwe divi vachidzoka kuda kuzisanganisa kuti zvinge zvichifamba saka ndo basa ravanoita chero pavakasangana naye Leonard Dembo achiyeka ndo basa ravaingunoita iroro saka pane imwe pfungwa yekuti aya dzimwe dzenguva Makwira miti akauya kuzodya mari Makwira miti haana kuuya kuzodya mari asi kuti yange chingori passion chete yekungopinda mazviri nokudaro kambo kanonzi zvaunoda handizvigoni makanzwa panhoroondo tichitaura navo pa Mr. Makwira miti vachiti kambo ikaka kanondirangaridza kure ende ndo kambo kandofarira nekuti pane zvakaitika ndo makore andakatanga kusangana nemukomanayo so nokudaro katinawo panapa live paNational Paper zonhasi vaMakwira miti havana kuya kuzoshora munhu havana kuya kuzopopotedzana nemunhu, havana kuya kuzotuka munhu, havana kuya kuzonongedza ichigunwe kune munhu aiwa, asi vauya panapa
kuti vange vachitivhurira gwara vachitiratidza ivo kuti aiwa ka mubhendi kuti ringe richifamba rakadai sei zvinodawo zvakadai so maqualities akadai sei munhu wamanager anofanira paipa makanzwa maqualities amanager makanzwa akataurwa paipa asi zvimwe mune zvimwe zvamune muchida kubvunzuruza kunyanya imimi mune mabhendi muri kutangawo zvikwata zvenyu imimiwo ndo nemamanager mamwewo ariko iko zvine zvaya ndo mukana iwo kuti munozvinzwikirawo ipapa kana kuti munofonawo muchibvunzawo mazano kuti nenguva yavakatora vachifamba rese kuti dzima rakavasiyana nemushaka abvuyo vaifambidzana sei nekuti ivo havana kubvira vadzingwa kana kurambwa naLeonard Dembo asi vakapesaniswa nenguva. Nekudaro ndisati ndakuchingamidzai kuna vamakwira miti pazuva ranhasi ndichakupai mukana wekuti munge muchivafonera zvakare tinge tichikukura tichifamba tichiteseka muchirongwa. Ndichadai nini kuti nekuti pane pa vamwe vanokadzi kuti vamakwira miti anga asiri manager zodi saka ndoda kuti ndichambopuleya mamwe ma-recordings amakanzwa aipawo uchapupu kuna vamakwira miti kuti makwira miti ichokwadi here vanga vari linked naLeonard Dembo panhau dzekutungamirira munyaya dzeBarura Express. Zvese chingonoti pesanai nevamwe ipapo asi muripo nhasi imimi kuti muchizenge muchivabvunza kuti kwapa zvanzi zvakati apa zvanzi zvakati zviri kumbofamba sei. Nokudaro regai ndikupei recording yekutanga yandakaita naLandmine Madongonda achipawo uchapupu hwake. Ndiwo anga ari mashasha nguva idzodzo. Saka baba wangu inini kuona kuti John Chibadura ishasha, Leonard Dembo ishasha, wana Tuku mashasha akabva anobhuka Sakubva Stadium. Atanga ataura nawo kuti ndakuti muzoone uye kuzondiridzira unoda chii. Tuku akati ndinoda mamuri muna October muna September. Tuku akati ndoda 3000 dinoti dzekwaMutare. Chibadura akati ndoda 8000 because kiti chanoshandiswa ivo ndeyangu. Nekuti nguva iyo yanga ine kiti zvechokwadi zvokuti yange kuisa mustadium munhu wese mabhendi ese airidza achinyatsa kunakidza vanhu. Right, Dembo akati nii ndoda 16000 kuti ndinotidze kwaMutare but yanga iri yekuti hauioniba zichinzi mudhara yafa akaburitsa 16000 saka mudhara kwakuri kuramba saka mudhara uya kumba akatora 8000 akanopa Chibadura ndobva atora 16000 takaenda tiri 2 pataenda muna George Srundika ndo mamwine ofisi yacho yanga imanejwa anaenzi makwira miti asvika paya vatabhadhara 16000 yabva tapiwa receipt abva anopa Tuku 3000 vataenda kuna kwaTuku pa kuistiro ku Robert ndiye anga ari manager wacho 3000 vataenda edu maposa akutopirindwa vataenda kwaMutare tabhadhara riot zvese kuinzi kwakamboya Mr. Rutsu ichida kuridza saka kwakatsva service station whatever it is saka kuti muridze mumabhendi amaunza aya vana Chibadura naLeonard Dembo panoita noise nekuti mabhendi asati amboridza kuno kuiwa aya mabhegi ndi maombe munofanira kutounza riot yakabhadhariswa mari 900 something kugara tabhuka nekubhadhara maposa zvese taisa kwasara 3 days kuti show iite. Leonard Dembo akadriva B16 ari makuseni zvekuma 7-8 vauya kuBorodero zvikanzi mudhara Madongonda ndauya zvikanzi Leonard zvikanzi zvikanzi mudhara ndauya inini kwaMutare handisi kuenda zvikanzi indawo futi Leonard kwaMudhara dei wakauya kwandiri inini uchinitaura kuti sarudza mabhendi unoda unoridza nawo kwaMutare kwete kuti ndiridze naChibadura pastage. Wana Chibadura vanhu vezvigure vanhu vemushonga handisi naChibadura pastage. Swena mudhara Leonard urikutaura serious here wasvikora kuti unenge wandura kwaMudhara kuti ndikumutse uya kuofisi utore mari yako. Mudhara akatsvuka maziso so nemumaredhiyo takati tatopera kukuyo paripopa pataienda kunobhadhara mari dzekuti zvibude mumaredhiyo mutauni umu waichaja kuti zvikanga zvine mazuva akati mari yakati mazuva akati zvese tataita izvozvo. Maposa vanhu vakuziva kwese kuti ndichakatoanamira kwaMutare kwacho kuti mabhendi ari kuuya mabhendi makuru yakaita mari yemaposa yekurasa mari yekufamba kunamira maposa yacho yekurasa kuronga rudini zvese zvekurasa vatoramba zvisho. Baba akati haenda akotore mari ndega ndakauya kuzotora mari iyo ndega paofisi pana makwira miti ndobva ndaisa imwe mupakitire papa imwe apa 16000. Manager wacho yainzi makwira miti aitengesa furniture
vandati mubhedha wemari kwa $25 ndibva ndatotora $25 pa 16,000 ipapo vandatenga mubhedha wangu double bed ipapo ndikati ndichazoyako kutakura mubhedha vandadzokera nemari mutara anga atoita fed up zvekuti kana iri BP bhosopode yakachekwa igona kubatwa BP vandaenda kwana mutukuzi vanomupiwa 3,000 yaya vandidzosera ko mutukuzi ayodzosera ichi 3,000 ainozoitazve vamaenda kwaJohn akati handizoseri mariba mutara atotsvaga imwe show ndiende koridza iko kwamutare iko mari ko handidzoseri avanzo apo ka ile ndimai madongonda ari kuinyanga uko andakaita kurukuro naye right Innocent Mjintu ndewo mwanga ari kubhendu yerekaiti munzwewo mashoko ake akataura iye matama ake kuti anoti kudi Innocent Mjintu nini nangoti nini mazira ndainguva itawo I don't know kuti pane nawe kuti ngati chi vakazove vaita sort of manager but time inini ndakazovazivira hangu kwakumberi uko vazouya then nawe kuti pese pavaiuya kana kumashows pavaiuya munhu aifarirawo kuti anokwanisa kungokwira pastage otengera munhu wese kana madrinks kubva kugedhi kusvika chini but ndobva vazongoitawo zviya zvokuita kunge ushamwari naye ivo mukomadembo saka kubva ipapo ndo madziviro andaizongovaita but kazhinji kacho tainhingirika zvimwe zvese zvavanga vakurongawo pamwe naivo mukomadembo ndo vanotoziva vari vaviri ava pakuasista unoziva mukomaomari I think nhau yacho kungoti unonzi inini hangu panhau dzimwe ndesingade kuzombokomenta asi panhau yekuti pavakaasista unoziva kuti vakaasista for sure patakaridza panhingiri nenhau yekiti animunzvisa vaasista nenhau yekiti ndo pakuzoramba vachibatsira nenhau yekiti nokuti kiti kwakusina ani mazuva but pakuzoti kiti nokuti ndivo vaitaura nani nemurungu naye ani mazuva saka saka kuti uzive kuti chita vaitaurirana kana kuti vakuti takuzoningirika takuzomaneja bhendi so ayo yatisingatombozive asi yaingovaona zvandiri kutaura izvi kuti vaiuya vongotengera manhingiri mabhendi asi tandoziva kuti vakazonge vaita kunge kakumaneja taiko kuti nyimba yekudhavhid yavo yaya ndo vakaimira kuti ivakwe iite sei zvese izvozvo totoziva asi kubhendi uko handingati kuti pane rimwe gore ravakati garai apa ndakukutambisirai mari kana mari taingoita tega zvatatakawirana nani naivo mukomadembo kana iri percentage yaingomirirwa nemukomana anga aripo bhedi nesu vakomana toweka saizvozvo woenda wodii asi ava vaizongouya kumashowswo kana vachibva vese namukomadembo obva vese Innocent Mjintu saka zvese zvakatsanangura izvi ndo mabasa amaneja acho zvenayako vana zvese zvatsanangura neInnocent Mjintu ndokuti maneja kwacho iko apava kutsanangura ndokunongoti netseye chako but otherwise ndokuti maneja kwacho iko aiwa zine yazvo wanga achingoriwo munhu ane azotenga madrinks kubhendi makwira miti ari munhu nhasi vanogona kusiya anotengerawo drink ndo kwavo ikoko oite zvekuti makamaneja bhendi right regai tinzwe panapa mutauriro wekupedzisira chokwadi chiripo ndechokuti baba vaive vanga vasina shamwari. Munhu waisvika pamba wandaitoti anosvika pamba vachitaura nyaya vachipinda mumba vachigara pasi ndaamutukudzi pamamizisenzi ese ndaamutukudzi mafriends chaivo kuti nditi pane friend yake ndingatonyepa hapana ane friend one ndofunga
munhu yeye vakatamba naye vari vakomana anonzi Zuze anogara kuchitungwiza ndiye wati aimbouya tiri kuchitungwiza ndiye waningati ndo shamwari yake but ndinoshamisika vanhu munhu nemunhu ari apa aitaura kuti Leonard ndainchimuziva Leonard shamwari yangu Leonard ndandiri manager waLeonard muri kunyeberwa aiwa hakuna zvakadaro Leonard anambobvira akaita manager but vanhu vaiuya kwaari vaine chinangwa chokuziva kuti apa ndine urombo kutaura zvandiri kutaura vanhu vaiuya kwaari vachiedza kuda kuti ndoda kukubatsira ndakadai ndoda kukudai vaine chinangwa chokutsvaga mari zvezvo kuti munhu aitoona kuti apa ndikaita izvi handinobenefita chete vamwe vaitouya kutaura kuti ndoda kukuisira mari yako musefi ndoda kuzodai akati alright ndani makore mangani ndichiita zvemusic ndandisingachengeterwi mari nemunhu ndochengeta mari yangu ndega hakuna mari inondosikaiswa muwardrobe momwe munhu indiri ndabva kubasa saka izvozvo zvokuti vanhu vazhinji vanokanganisa vanhu nenyaya yekuzviti ndandiri padhuze naye munhu achinyepa. Right. Right, ndangoti tingoita dzokororo mungonzwa kuti anga wari munhu akaita sei pedyo tinalete dembo zina zvoka ndidi kurebesa muna mato nguva 2 minutes past 11 Mr. Makwiramiti live pa National FM amkoma Makwiramiti itokuchingamidza yako nepenye National FM aiwa tinotendawo mari anditika maita basa nhasi matitsikawo chirongwa gamba remhanzi vazhinji vaikumira kuti aiwa dai mangova itawo kuti vamboyawo pamhepo panapa timbokurukurawo nawo tichinzwawo matama avo tinozvikudza chose nekuuya kwamaita nenguva yenyu aiwa tatenda anditika right Mr. Makwiramiti muchidimbu mungatiudzewo imimi kuti imimi makabara gore ripi makaberekerwa kupi mukakurira kupi chikoro chenyu mukafunda kupi? Ini ndakazarwa kuChiweshi gore ripi? 55 mwedzi upi? September ndiri mudunhu raMambo neGomo raini rinonzi rekwamukaiwa ndakafunda kwamuchira kuenda asi baba vakanga vasina mari yakawanda ndakazoperera kumagrade 5 kundio standard 3 saka pa standard 3 ndakazombonosenza kuCentenary kuGato paPrazi ndikabva ndazobvapo maita basa reugato tachikora fodya kumanyane mutepe kumanyane mutepe kumadhorora ndakaenda nana baba mudiki ikoko kunzi mwana wechikoro zvikanziuya tichihora $1.50 pasondo ndikabva ndazobvapo ndikabva ndaenda kuKadoma anga 74 ndaenda kuKadoma umare hondo yakanga iri secret ndakabva kuKadoma ndichienda kuBotswana 1974 passport yandinayo ini ndiya 1974 zvanga zvakaoma kuti wane passport but ndakanga ndinayo ndikabva ndazoenda maitorera kupi ndakatora ndiri kuKadoma ndakasenza payadi pemumwe murungu ndikabva anditoresa passport kuti aende neni kuSouth Africa ndio chance yandikaita kuwana passport 1974 saka hondo yakanga iri too secret yaihwandiswa vanhu vanga vasingazoti kune hondo ndikabva taenda kuBotswana ndakapinda mudhukwe camp ini ndiri mwana mudiki kumusha vasingazoti ndokwandaenda ana mudhara vasingazivi saka vakazonzwa manje kuti mwana kuKadoma hasisiko vakabva vanotora mubhedha newardrobe nedressing table zvandandatenga payadi vakabva vadzorera kuChiweshi saka kudhara umare mapurisa vakanga vari so sensitive pepa raunofira kuti ndinodzoka after 7 days paborder 7 days dzakakwana vaitarisa pamba penyu kuti madzoka here saka tasvika kweyo Dukwe camp yakanga iri more like ndokwanga kune zipra saka zipra we were not so friendly navo because takanga tisingagone chindevere neshamwari yangu wandandinaye ndikati shamwari musi watinenge takunzi tifambe netsoka tiende kuZambia atitize because tine mapassport ndopatikatiza tatadzokera kutrain tatadzoka kuno tichisvika kuKadoma muna Venue Street pandaigara ndakasvika ndakasungwa futi mapurisa takaona akatigariri makasvika makamirirwa ndakamirirwa 7 days dzadarika
apanga ari majoni echirungu ngari majoni ndikabva tanogara mustocks yeukadoma takagariswa mo 3 weeks zikanzi unabonyerera pa magandanga ipiro magandanga takati isi tanga singambozwa kuti kune hondo iri kurongwawo saka takangoenda kuDuke camp takagara mo 3 weeks ndokuzodzoka paye tozoregedzwa ndikava ndasenza futi mukadoma ndakasenza kusvika 79 ndisi takavhura Kadoma range iri paroad tiri mahweta ndokuzobvapo saka link manje yangu yekusouth Africa yanga yaso sensitive yekuti ndaenda ndichidzoka ndiri ikoko Kadoma saka ndopa ndikatanga kubuilda my kit ndakazoya kuno ku1979 time yakambotonga vamuzorewa ndanga ndatiwa nekit yekudhara ivimi chinangwa chenyu chekubuilda kit chachicho ndaizvifarira nenyaya yekuti ndainyanya kuenda kumabands kuna ana Zex Manasa ndaivaona vari kugweru tazoya muno muHarare ana Thomas Mapfumo ana Picket Chiangwa maPied Pipers ndova ndakabva ndatora mweya iwoyo wekuti ndoda kuti ndiite kit yangu inini saka ndaita kit yayi pana paZBC pakanga pachina na Joe Panganai vaita zvemadisco ana Hussein ainzi was this one saka vaitora kit yangu vachinosenzesa nana Daniel Mackenzie angari ready for chifamba tese chita zvemagitari takachovha for quite a long time chienda kwana Mutare because vanhu taiziva kuti kana iri Wednesday taienda kuStars Haven ndokwanga kune manight club imwe yaipisa chaizvo ikoko tichinakidzwa ndaenda ndaita keroni ndachinjwa life yangu inini ndaigara kuzengeza ndatazopuwa dzimba kuGlenview ndikandatenga imwe yechi2 kit yangu ndinayo ndakavharira mumba then most of vanhu vaenda approach ndaramba kusvika ndazobuilda ka small band kandikapa vamwe vafana vachisenzesa saka kit yangu inini vanhu vaifarira because ndanga ndine kombi ndanga ndine kombi yeVW netrailer saka taitakura saka zvaencourage a lot of musician because vakanga vasina zvinhu izvozvo saka ndo maitiro andikaita upenyu hwangu kusvika ndazosvika pana Dembo pana Dembo manje Dembo airidza ku7 miles zvinhu zvake zvikabva zvafa ini ndakavharira zvinhu mumba ndo pandikazonozvitora akabva asenzesa Dembo achiri kugara mu1 room kubudiriro kameni kuGlenview 1 kudhuze nepaClinic saka Dembo was anga ari quiet kaiputa zvako mbanje but he was a quiet guy ndokufamba naye Dembo ndasvika paipa ndikabva ndamupa kit ndikati adembosenzesa zvikanzi amudhara munoda mari ndikati aiwa senzesako ndikati asenza pa7 miles yanga iri club tapedza kuridza inini ndasingazondogara kuGlenview iye anga asingazondogara kuGlenview ndikabva tazoenda tese ndamutakura ndikati ndogara kuseni ndo paakauya saka vakanga vane mamwe mashows avakanga vanawo so they to carry on vachiridza mashows aine kit yangu adzoka aida kundipa 10,000 ndikandati Dembo no imbosenzesa ako mfana sikanzi mudhara ndoda kusenza nemi that's how kuti tizoita ushamwari naDembo Dembo kwandiri was like a brother kwandiri but I hear a lot of people vaitaura zvavanenge vaida kutaura zvinondorwadza Dembo akapisa kombi yangu inini ndakaenda yake yakafira kumvuma ndikaenda kuno Jonza yake yangu inini yakabva yatsva yake yakabva yatsva chuma kombi I did not claim anything kuna Dembo kuti munin'ina wapisa kombi yangu no because he was like if munin'ina kwandiri saka pane pamwe pandinotombonzwa mamwe mashoko anotondorwadza inini manje which hapana zvaungaite unongosiya zvakadaro but zvinondiaffecta handidi kunyebera umare handidi kuti vanhu vataure zvisirizo zvanga zvisipo aiwa zvinowanikwa amukurarama right imimi maassembla kiti yenyu maanayo pane zvikwata here zvimwe zvamakamboti mimi aiwa makamboshanda nazvo zvikatombokwanisa kushandisa kiti yenyu kana kuti bhendi ramungati mimi makatombo assembla
kwakatanga kuya Leonard Shakata achikumbira kiti ndakaramba. Kwakauya Chopper achida kubhora wa part of it ndakaramba. But ndaramba kudaro Leonard akazointroduce kuna Hosea Chipanga. Ndikabva ndapa Hosea Chipanga akasenzesa. Na Frango Dobo. Achibva kugwero aita anzize an ex-policeman era ari kugwero. Ndikabva ndambomupa ataenda kwa Oliver Mtukudzi. Because aididza rhythm kwa Oliver Mtukudzi. Ndakampa. Then apa Frango Dobo ari kumusha mwana wokumusha. Ari mwana wokumusha kwa Gweshe, you know. Ini ndasingatoziva takatozozivana ipapo. Hakutaura. Then Hosea ndakamupa. But vanhu ivavo vese ndakanga ndavaintroduce kwanani kwakauya Joseph Mutero wokushavani sound ndakamupa futi kiti yangu ina akaisenzesa akabva azosiya. Then vakomana veMariel Sounds vanga vane kiti yavo but vaiti kana vakashoterwa they borrow something kwandiri right takaoperata navo. Then vakomana vemadisco because nandine two sets dzemadisco imwe tairidza musikoro imwe tairidza kwana Mutare kuna Namanika Hotel yaisenzwa naDaniel Mackenzie neplace yainzi Mermaid's Pool 10 off yekushamba yanga iri musango. So we used to go there. Vanhu havaizive these youngsters. Kune nice night club yanga iri musango. So taienda ikoko. Saka you know it was a very good kid. Ana Jopanga vaiziva na Simon Pashoma vaiziva. I used to come here now. Saka ndokupirita kwanikaita kiti yo hakuna mumwe wanikazopa futi kunze kwa Leonard Dembo. Right. Pane mahunga rakamuzoti makamushanda ni Africa Sounds. Ndizozo. Africa Sounds. Makasangana na Hosea wakomane Africa Sounds. Tanga turi tifana tudikidiki. Ndizozo. Twaigara ku Glenora. And then ndikava ndavatora. Na nasho na sixpence apfana no sixpence lefunga ndiriza nemkaradero uyiningirikini give sixpence vaibva kuchitungiza vachipractice pangwini saka vafundisa vafana wangu magitare vafana ava ndakangovatora vana adini kana ndida kuoperate but ndaivanyorera I wrote one song yainzi Tagarika ndindakainyora iyoyo but hansiri ndakaimba yakaimbwa naPeter Dendere is still alive ari ku ndofunga ku Stone Ridge umpenyu Peter Dendere ariko anosona boots ariko saka ndakava ndavapo vachioperate so vafana vakani they were so proud neza kuoperate kwataita because vaifamba nemota vanga vasinga haye comparing vamwe mabig musician vaita sei vaihaya so vafana vanenge vakarelaxa. Then I was fed up now. Ndikabva ndamuzongoregedza but record yavakarekodha i1 nepakauya Joseph Mutero vakarekodha My Best vanga vanaye mufana iye ndikabva ndazongoregedza group iyo anditi kambe zvisina zvamanotererega timbonzwa kambo kacho kakanyorwa na Mr. Makwiramiti kakashaurwa na matanonzani Peter Dendere
tagarika nasi tisakangane namo. Kana mchirutondera egore ripiri Mr. Wakiramiti? 96. Yeah. Anofanira ve 96. Ndo yakabveta zvakareka title track damba refu rachiti ndokamboka kakurumbira padamba refu irori. Right. Imimi muchinyora kambo aka chi changa chakubata mama pindwa nei pakudzamisa pfungwa kudaro. It was zvanga chakakonzeresa izvozvo chicho kuti mararamiro andikamboita inini ndiwo ndaida kutsaya kuti ndipe picture kuvanhu because that time ndaandine motikari 2 ndaipaka motikari 2 pamba and one of my wives aidriver motikari iyoyo vachifamba nemotikari saka life yangu ndakatoona kuti yaita sei yachinja because kuona standard 3 ichikwanisa kuita motikari 2 yaita dzimba 2 anenge munhu anenge akangwara yeah. Zvaiyeres baba. Zvanga zvisingaitiki. Aiwa tinozvikuta chose muri kwanza munochereka ndo Mr. Makiramiti. So line up ye Africa Sounds kana mchikutondera papo yanga yakamira sei mucharo kuti ndingaita chati ndingaita kwanga kune vafana ma twins vaigara ku Glenora. Vainzi Tendai. Ndiye airidza madrum. Muningina wake airidza Osho. Then Peter Dendere ndiye aimba. Then ari kuridza radio ndamukanganwa but he's still alive. Anogara ku Glenview futi. But nemfana ainzi Shelton ndiye airidza rhythm. Yeah. Kana ndisingakanganise papa. Handiti ka unoti kakare ndizvo. Asi team rere munombosangana naro. Variko. Dendere ndinotomuona. Auye ndinokana ndikatongo driver mota ndokona kunomuona kwaanogara kuopo. Ndokona kumuona. Sinomshanda wakazi kuona venazo. Kale kufamba nemotokari zvananga zingafungire. Iye sinomshanda wakazi kuona venazo. Zimaenda venaye kuzvanere kupachura. Iye sinodakarika amasangodzere piko. Zimaenda venaye kuzvanere kupachura. Iye sinodakarika amasangodzere piko. Mura yakauya maiwe, Zara yazopera maiwe, Tura opashuka maiwe, Amadzangu uyayo tizopara uyayo tizopara Amadzangu uyayo tizopara uyayo tizopara. right, I'm going to tell you 0713 938 538 0789 600 748. Awanda kuita hurukuro, awanda kutaura, ane pfungwa dzawo na Makiramiti, ndiyo amawanza kuti amawanza vatipawo chidimbu chenhoroondo chalina dembo. Ndo wakatandana na dembo sinyi makazinzwa pagamba remmanzi kudzimara aka murume atisiye. Anasi ndinawo pano. Tatai wakati mwokurukura namubo wanzwawo live nemo mchitaurawo nawo. Nice. Ready necha malo. Hello. Hello. Magadi baba. Right, ndi right yangu wako mamuri leo. Ndinosimba hangu inini kashumba right. Vari muri wa Makiramiti. Ndinokutendai mukoma mali mufunge.
nekuti pamhondoro yamauya nayo handiti mukoma. Umondoro dai. Aiwa ndinokutendai right mukoma rigandimbotaura nemhondoro handiti. All right. Vamakwira miti toda kutendai nebasa hombe ramakabata pana Mushakabvulenati Dembo. Kubvira pakumumaneja kwamakatanga kuita zvese umbo uripo tingati mazi 11 tinawo zviri pachena zvatiri kunyasa kuona kuti right kunyange mastatements ese ari kutaurwa aya nevakaita vana mukoma Mijindu nana Maiguru Maimodi vachitaura zvavari kutaura kuti aiwa pakazonga pafambiswa zvisizvo nekudaidai aiwa isusu tiriko kuno kumateresi kuno tinonga takatarisa tichinyasa kuona kuti aiwa apa mudhara vakabata basa ravo sebasa ravo kunyange kana pakaita kakutenderera karipo imimi musaodzwa mwoyo nazvo ndingatize futi muti wafana wana mogi awa vaaprochei muvabatsire zvisiri zvekuti munoti aiwa taodzwa mwoyo nekuti Maiguru vari kuti vana venyu ndizvozvo. Pane vana ka chinoitika manje pane vakomana vana vangu ava, it's like iwo talent havana, baba ndo vanga vane talent, saka vapfana tinovakumbira kuti vachengetedze legacy yababa, ndo zvatakutongovadira. Very good. Ndo zvandinofungidzira kuti ndo zvinofanira zvike kana vakakwanisa kuwana good advice. Very good. Right, to ipo papo vamakwira miti pane mutauri umwe akambotaura achiti uye zvematauriro amuri kuita ime kuti legacy yababa inofanira kuchengetedzwa. Panofanira kuti paite plan yekuti kana imimi munogona kushanda nevafana vakuti paende kunyatso kuwakwa paite kamuseum so area yakavigwa Mushakabvulenati imi ndimi sono dzacho dzakanga dzichitungamira apa hamukambotadzi kuti zvezviitika handika. Right, ndobva ndada kuuya pane apa kambaka isu takakura tichizwa kambaka kekuti tagarika nhasi tisakangane nhamo. Kambaka kakaita hiti zvisingatomboiti mazuva akabuda so takati tingatombozivi kuti pese pamuri kuzi makwira miti tiri kutotichamuka aiwa kambaka kakatoita mukurumbira tikatoti meno munhu wacho akasoimba kuti ndianiko. Aiwa ndini ndakakanyora pakazonyatsoteerera mabackup vocals acho mamwe ndini ndaisa hangu zviya zvokungonakidzwa ende pana pakakaita hit nana vakomana vakanga varipo vaisenza pano paZBC. Very true. Ndinoda kukupai sando kunyanya ipapapo. So tinoda kuti mimi mutibatsire kuti vana mukoma Peter Dizira vamuri kureva netimu rimwe iri nemimi mukagona kutibatsira makabatana neshangura iriyo mukoma Rapson Umali handiti ndizvozvo kuti tikwanise kuwana kuti kubuilda nhoroondo ya anodhani ndi Joseph Mutero. Handinokwanisa kubatsirai because ndine vanhu vandinonyatsoziva vamwe vari kubhoera vakanga atete vake. Aiwa ndinotenda kasingaperi mukoma Makwira miti maita basa guru ramuri kubata iro. Aiwa ndinotenda, thank you so much. Tatenda vakoma. Aiwa Shumba tinotenda zvose. Aiwa ndinoramba ndichikutenda ine kuti pamutakunanzwa wakadai zvine mhondoro yedu yamaunza. Aiwa ndinokutenda ikasingaperi mukoma. Aiwa nemiwo totenda nemashoko enyu ekurudziro amapa. Aiwa ndinotenda vakoma, thank you so much. Ndatenda hangu inini. Right, manzwa poka Mr. Makwira miti na baba maka Abel Manimanzi vachinguno pananaka mashoko ipapaka ekurudziro. Right, 0713938538 National FM Radio. Hello. Hello, Vaumari Makadi. Ndiri paUmakadiwo. Tinofara Vamakwira miti Makadi. Tiri peri Makadiwo madam. Aiwa ndinokutenda ine mukana nekubvuma kushandiswa nevateereri venyu. Aiwa magona denga vakuropafadzei. Ndinotenda chokwadi kubvuma kushandiswa nesu vateereri venyu vamata basa ramunobata ihombe handiti. Mwari ngavavakomborere vaumari vavo. Chokwadi shungu ndinayo zvinotoramba. Vaumari makanditeerera handiti. Ndiri kunzwa. Vari kunzwa handiziva hangu kuti ndinoenda kanganisa here. Ndine zvandiri kuda kuti ndititaure ihombe ijaya. nhoroondo dzenyu dzakanaka chose asi
dzimwe dzidai muchiita muchimbosiya nekuti zvakuita sekunge maakuda kupesanisa vaumari kana kuti maakuda kupesanisa ivo vamakwira miti naInnocent kana kuti namaimodzi amene zvazvinobva zvaita amene maonero angu handizivi hangu kuti vamwe vateereri vanopaonawo sei nekuti zvinobva zvaita sekunge pane kakuda kunotipesanise kamuri kuda kunovaita asi imi muchida kuzama kuda kunonyatsonzwisisa chishuwo wangu chiripo kuti tinyatsonzwa nhoroondo dzevaimbi vedu handiti asi nekuti apa maimogi vakuita sekunge vanga vakavenga makwira miti mujindi wakuita sekunge anga akadi saka zvinhu zvacho izvizvi hakusi kumbovenga madhamu ndingakugamei chinoitika kana muchifamba along the line wanga uchiwirirana nayo kana anga asisipo panongoita kamwe crash inini kugara kwangu handina kumbopiwa pei nadembo kusvika nhasi handina kumbodya mari yadembo amai kana chisingakanganisi yandakakwira ndege ndio mari yadembo ndanga ndisingapiwe pei but yaingova interest yangu inini yekuti ndomubatsire because kwandiri akanga ari very good hanti maona kuti panhoroondo papa kutonzi wanga uchida kuti vamuchengetere mari anobva akachengetedzwa zvaita sekunge no chinoitika manje kana tazokura munhu wese wachinja malevel kana imimi pamukawanikwa nemurume wenyu makanga mune 1 hembe nebhutsi imwe chete but kana zvazokwira mbichana mune makutagetanawo mare kuti ndo vanenge vanhu kwavo inini hamuchandiona ndo zvazvingori nelife amai saka kwese ikoko tingaende tikatendera tikadai so friend inini ndinogara kuGlenview ndokwandinogara but mazuva ano ndinombogara hangu kukadoma ndinoti kana ndakugara kuBorodero ndinenge ndakuti inini handigezere mumugomo ndikaita dzungu ndinodona handiti mazvaona ndakukanganwa kuti ndaimbogezera mumugomo iwoyo saka life zvainoita kana yachinja you also change my friends ipapo musambopaita wari inini manje chandikanakira handinwa hangu doro handiende kuchechi handipute fodya saka inova kana munhu akataura anything handigumbuke ini ndosakana ende zvandibata mozoti ndabatikana I know vanhu vari kuita seiko vari kuda kupesana saka ndikati mari dai hapo pamwe panhu vachiita vachidi vachisiya nekuti zvinozoita sekunge vanhu vanozoramba kuinterview vanenge vachiti pamwe takuda kunopesaniswa kunational FM national FM haipo kupesanisa vanhu problem iripo maidear vanhu vanenge vachibvunza kuti naiwo mari zvauri kutaura zvine zviri kutaurwa zvakasiyana so we also help Omari kuti asainterfere nevanhu on that way because Omari anenge ari innocent munorondedza ana kumbodzitora musango akatopiwa nevanhu Omari vari pabasa handiti mazoona saka isisu manje katinenge tichizama kurerutsa handiti ndizvozvo chana ndida kuzama mukoma makwira kuti Omari zvivarerukire vambosera nedzimwe nhoroondo because zvaita sekunge ivo vaumari vacho zvaita sekunge ndo vakutokanganisa vanhu vari kuda vari kuwirirana munhu ari pabasa rake makambozoona kuti mumwe munhu anonetsana nageneral manager onetsana namanager onetsana nasupervisor munozviziva izvozvo zviriko chose but unoziva kuti munhu anenge achingocreata problem isipo zvinongokwanisa kuwanika saka hatisazviteerere zvatikatoita izvozvo it's enough ende inini am happy handina kana chigumbu mumwoyo mangu amainini kana makandiona kana makadaro makanaka aiwa handina kana makatondishedza usiku ndinongouya amazita ndo vachikushandisai aiwa magona Omari asi kundisenzesa mufana wangu ndinomunzwira tsitsi paanenge angondishedza ndinoteedzera ipapa ndadhiraivha kubva kukadoma wani ndikauya kuno ndikamuteerera advice yandingada kuvapa vaumari mashoko emunhu haumagoni mukoma Omari ndizvozvo shandai basa renyu sezvariri aiwa ndizvozvo is a good man inini kwandiri hake ende ticharamba tichivanamatira kuti Mwari kwavari kufamba vachitsvaka nhoroondo vamwe nevamwe vanokutaura kwavo vamwe nevamwe vanombopopota vamwe vanombo tiri kurwadziwa paripo pamwe pavakamboti inhoroondo yaniko yavakapedza vakauya makuseni kana kuti sekumapasti 8 ita nguvai amita titokaizoita kumanguva angatori yatuku
Alright. vakagarira kumirira kusvika usanzi nei mufana saka vakere pano Alright. mirira kuti vateereri vazive saka dai Mwari vagona kuramba ayo ndofunga interest yake ainaye nebasa ka ndo yakanga interest yangu ini kumagitari saka haagumbuke ayo Mwari vekudenga ngavakunacho hatingambogumbuka tinozviziva kuti zvinowanika zvinowanika ndabatika nacho no Mwari havachita vachidi vachimbosefochisiya zvaita senge uri kudii Alright, ndinokutendera maita basi. Ndataurawo nani? Mataura na mai brilliant ko Bulawayo. Kuri sei nasi kwa Bulawayo? Kwa Bulawayo kuri kutonhora vaumari. Ayo ndopa kutenda zvanzi yangu. Ayo imimi ndimo watinototenda. Bozveiza munosangana nazvo muka. Takaoma. Ayo hawo mwene usiku wakanaka maibi. Alright. Ndatenda hangu. Kazhinji kacho mukanzwa nhoroondo dzichita tsvagurudzo dzekudzitsvaga ka zvinenge zvambotitaurikei vanhu vachitaura nerumwe rutivi saka ise tichingoda kuti zvacho zviri kutaurika zvacho zvingobuda pachena kana zvabuda pachena vanhu voziva kuti ndezvipi zvacho nekuti si basa redu sevatori venhau ndizvozvo tikutodzidzawo ipapa ende munoziva kuti chimwe chinhu ndechekuti mukukanganisa kunenge kuchiita munhu tisenge tichitodzidzawo isisu vacho iko zvinezvi musoro wenyoka vakaenda vakafuratira asi isisu tiri kusara tichivakika kunze kuno isisi tasara vacho kuti vapenyu vacho tiri kuvakika kuti okay kugara nevanhu ndokugara zvakati kana achitaura hanzi tagarika nhasi tisakanganwe nhamo ini ndakasununguka kuenda kuna ani naani anoda kuti ndite hurukuro naye ndofunga mai makanzwa pepe zvichinzi inini handina kubvira makazvinzirawo muri kuBulawayo iko kuti inini handinawo ndakamboita interview naye asi makanyatsozvinzira mega panapa kuti aiwa interview ndakaita inga wani nemhuri yekwadembo ndikaita interview nayo wese ndikakurukura nawo pano pawireless panapa asi mamazvinzwa kuti izvo hapana munhu wandakambotaura naye wekadembo mimanzi yawo handiridze izvinhu zvandosira ndichitoita panapa saka tichida kuti aiwa rimodi muchirinzwawo kuti zviri kufamba sei nhau iripo haisi yekupesanisa nekupokana nevanhu aiwa Nation FM Radio halo. Halo. Yebo. Wao mane. Makadi. Ndozi tatenda ku Highlands ku Kambuzuma. Mukoma team rize. Is right baba. Nice one. Ndautara nawa kuramita. Varipo. Makadi yenyishe wangu. Ramaka. Mara simbere baba. Aiwa ndiri kutenzi wangu ndakandotekaira. Ndakaserera hurukuro yenyaya makambotaura mazuva apera apo pakaitwa naomani. Ungu. Ndarautaura chokwadi ndakanatotevera zvokuti wakanatoshanda nadembo zveshuwa. Saka amaimondi ava vane problem. Tingati problem iri pamwe vanenge vane maziro avoka. Aiwa. Mukunzwa here wamapiramidi. Ungu ishe wangu. Pane imwe ndakateerera yaitaurwa nawo mali ndofunga last week but one. Ungu. Ndakanatsoona kuti nyaya dzavo nedzimwe dzaitaurwa natendai dembo ndakanatsoona kuti hazvikubuda. Handiti. Asi ndakateerera nhoroondo yenyaya makamboita kumashuro kwa muchitaura nyaya yadembo kumumaneja kwese nezvenyaya yemba yake kuBelvedere. Ungu. Muchitaura kuti dembo ndiye akatanga kufamba Crisida. Toyota Crisida. Ungu. Ndakateerera nhau yese ndinoona kuti hamdarara. Rambai makashinga pabasa renyu.
Right, mkoma mimi Dembo maimpiwa sei. Mati? Dembo maimpiwa sei. Aiwa Dembo chiri chibaba che. Atitika. Aiwa iye Steve basa iye. Tingaone rangakwanise kupinda mumatsimba. Nasu uno. Kuna tinombosvika aiwa Dembo atori ega. Panene sari kuimba mutosha yakana wani. Aiwa tina zvishuwa. Aiwa mkoma maita basa hii. Amakwira miti. Ishe wangu. Mutamire basa renyu aiwa munozonditsvaga mumwe musi tosangana. Aiwa magona. Thanks baba. Chatenda. Mr. Makwira miti makambotaura mimi zvekufunga kuda kuassembla studio. Muchiti nini kana ndichi assembla studio ndichati assembla out of Harare kuti ndikwanze kugrumawo vafana vari pasawa. Andizivi mapachidano muchinayo pfungwa yoyo kana kuti makazongoti reganisiyane nazvo. Kwete haina kupera. Ndine murungu a friend of mine ari kuJoburg. Ndiada kuti andiunzire kiti yoyo kuno. But you know that I was giving myself a question. Yokuti ndikapuwa kiti yoyo ndakaita pamwe ichananga nedzimwe nzira ndakunza ameno zvandakaita futi. But murungu yoyo is just a friend. Aida kundipa kiti yoyo. Anditika. Mataura mimi mukati kune vamwe vaimbi vemuno muZimbabwe vakauya vachi vanokwana kuti kana vashandi chaivo vachikumbira kuti ada kutirikumbirawo tibatsirewo muchita 10 down muchiramba muchita aiwa sei mairamba imi makakwanisa kumubatsira Leonard. Umari ini ndinenge ndine problem wani ndofunga kuzaura kwandakaitwa. Ndikangokujaja zviri wrong kana zviri right ndozvandakutongosenzesa izvozvo. Saka kune vamwe vanhu vaiuya vachifunga kuti ini ndiri kunetseka ndiri kuda $50 yekuti asi handipa atore kit. But kit yangu yakanga iri important. I can say John Chibadura kuti azoita kit yayi ndindakamuriferya kuna Hastings weMitchell Music. It's an international company. Which inini ndo kwandikatengera zvinhu izvozvo kuSouth Africa. Muno masara murungu wana angari muna Cluster Road. Ndiye akazotengesera John. Akabva amutengesera kit. Saka zvinhu zvandinongoda ndezvinhu zvandinongoda zvemagitari. Nice one. Yeah. Magitari amakatanga kuteerera mimi ndekare wakomana vaita basa sebasa. Handizivi tichita sei pazuva ranhasi. Musambo wedu tingadi sisi tiri kuenda kupi tiri kusumukira here kana tiri kudzokera kumashure. Tiri kudzokera kumashure umari. Because magitari awanda pastage baby. Takuridza magitari 4-5. Sound yacho haisisiri sound inobuda inokurovesa hana iwewe ya noise. Umari ndofunga ndakudzokorora futi. Ukanzwa uchinzwa munzeve sound inenge iri poor. Unofanira kuti ufire pachest. That's a good sound yaunenge uchinzwa. Saka ukaendea zvinezvi kumagitari kwane noise. Tine mukomana uyo anoridzana macheso yoku ameno anomuti shiga era ameno I don't know. You know that's noise. We don't need that per stage. But ndozo akuitika. Anatongai vane wani wavo ikoko akataura nanatongai anoita that type of noise. Asi magitari because tinofanira urikuona mukomana ari kujata. Bayo mudimba. Right. That young man is good. And kana ukateerera gitara rake is just as good as Dembo. You can hear the voice. You can hear my guitar. You can hear my drums. That's how. Those are mfana wewe. Ukanyatsoda kuti uziteere from today. Teerera music yavo uicompare. Ndio sound yaibuda pana Dembo iyoyo. Inobudisa mudimba. So atina mumwe munhu akadaro. Imwe dzese dzino izizi. Noise. Panguva yamakasangana naLeonard Dembo. I know makataura imi zvokuti ndimi makamuchinjisa uko mukadaiso akazotanga mukatangira pana mazano. Ndizvozvo. Line up
yebarura express panguva iyoyo yanga yakamira sei muchitaura kuti ndingaita chakati ndingaita kana muchiri kuranga Innocent anga ari parhythm then Shepherd anga ari pabass Kid Madzorera anga ari pamadrums lead yanga inaiye Chamakaka watinoti Chamakaka Dembo ndiyairiza lead then patanga tine mumwe mufana aibva ku Domboshava saka ndakuda kurikanganwa ndiye mumwe aidairira pana Dembo right kureva kuti ndo yakapinda pana mazano ndo saka ndichitaura kuti mazano ndiyo record yangu because paakabva kugrama ndini takaenda tese kuna Ralph wegrama kuna Makamadze ndo first record yandikaita naye iye kubva pana mazano aiti kana akuda kurekoda zvaifamba sei Makwira Miti kuti aizongoa here kwamuri kuti ainini ndakuda kunopinda mustudio kana kuti maiona mafambiro aiita because vamwe vanotaura kuti anga asinganyore pasi anga asinganyore nziyo dzake vamwe vachiti ainyora nziyo dzake mimi aifambisa sei Dembo ndofunga akanga asinganyore such but mind yake yakanga iri very sharp kuti akakomboza chinhu kana akaenda kune vakomana vanenge achipractice navo anga asingaimbe aimba in short ndofunga kufunga kwangu inini anenge achika kukoperwa music yake waitozongoti makunorekoda ka iye akatanga leads yake imuchiridza rhythm yake unotongonzwa akuimba zvaanoda kuimba saka ndofungidzira pamwe aichika music yake kuti ingatorwe but at one time makambondiratidza muchiti pane dzimwe nziyo dzaakasiya anyora dzamuninadzo makambondiratidza ndizozo zvakafamba seipo akanyora pane mamasong andikanyora pana Tagarika pane zvimwe zvaaida iye pane imwe mamwe masong achizomixa paiye saka ndakashayiwa kudzipa because handisisiri friends nana Mogi kana kuti natendai saka kuti ndiende ndichiti masong aya akambobwenye vaikorrecta pachidai soka ndakuona zvakundiomera because I understand amai Mogi vainzi vakaningirikinwa vakaoperate or something asi ndatovaona since there because ndakalasta kuenda kwa I don't know ivo ndakalasta kuvaona pakambopwanywa dzimba pai Murambatsvina ndo pavakauya kwandiri vachida plan yeBoys Kaya because ndinayo saka Boys Kaya yakanga yoda kupwanywa vakabva vayotora plan ndakabva ndavapo I think ndo pandikalasta kuvaona up to now handisandavaona kubva paMurambatsvina handisandavaona aya zvinowanika izvozvo so nokudaro nziyedzo muchingori nadzo dziriko handitika aiwa zvinowisika 0713938538 pa National FM mwatereka halo radio halo makadiko ndiko makadiko mali ndosimba wangu mkoma wangu ndiri nanini right wakadiko Makwira Miti awo aiwa ndiri mutano shamwari yangu aiwa ndinofara ndiani uyo nafanika nzinzi kumazowe kumusha kwangu chaizvo aiwa magona ndinofunga ndada kuti ndikuyeuchidzei padiki-diki Makwira Miti ungwishe wangu ndinotenderana nemi nhau yaDembo yamuri kutaura nekuti ndakambofamba nevakomana gurupu renyu rainzi chiko idzi Africa Sound pamazuva amakambouya pamazuva ini apa pachine kakomboni kaikanga ari pakona apa paine mukomana umwe aimborwa bhesi negumboso ainzi nomeni ndizvozvo magona ndizvozvo saka ndakatombouya ndikagara kwenyu ikoko kumazuva munin'ina wenyu achigadzira machoks makatombogara pamba pangu musingabhadhari rendi okay ainzi Steven every Friday taienda pamakomva paya handopairidza Dembo every Friday yega pamakomva paya airidza pamakomva ungu ndakatombogara kumba kwenyu ndikafamba nevakomana veAfrica Sounds vaya muine disco futi rainzi Africa Sounds disco racho rainzi Africa Sounds futi aiwa ndizvozvo mazuva iwaya ndinoimba ndandinekabhendi kangwana ndichiri kumbotanga kunoko ndichizviti Africa Sound ndichizviti Self Sound Music Band okay tikabata tese tiri pachiwe chapa ndinoimba kuti
vese vari kutaura nenhoroondo yekuti dembo kudini ini ndinyatsozviziva because dembo aiuya pamba penyu achitora kiti every Friday tichitoenda pamakomba paipa taitopinda mahara imomuya tiri tose muchiti ndakiti ndeyamudhara mobva mapindawo mahara tisaitoridzaka magitari yacho nguva iyoyo aiwa ndizvozvo saka vamwe vazhinji vangataura zvakawanda maererano nezvadembo udini indonyatsozviziva because ndandiripo mazuva acho iwayo mukoma munomboziva kuti udii dembo hakusi kuti izita rinopa munhu mari kungoti aidiwa chete nevanhu it doesn't mean kuti kana munhu akanzi ningi unogovera mari kune munhu wese no haisiriyo point but munhu aingodiwa zvakangoitawo inini kuti ndakamufarira kuti ndimubatsire exactly ndo zvazvinongoita muupenyu handizozvichaizvo haiwa no ndatenda ndichiriko kunoku kumazewe ndakazongoitawo kabhendi kangu kanonzi Kurula Boys Band ndikaita album rangu 2012 rinonzi Nhoroondo ndikazoita kasinguka ndakaita 2020 kanonzi Ndijekesere. Kune mwana ariko ikoko munomutsvaga anonzi Ino ane mashops paGlendale apo anofamba neRand Cruiser makamutsvaga iye Ino Ino Makuramiti is my son anosenza kuti kamota oga aiwa ndikaenda kuGlendale ndogona kumutsvaga because kune muzukuru wako mwana wakabondozi. Okay, munongoti kunoitwa printing munobva mamuona mukomana ye anokuratidzai pandiri handiitika ndaizvikumbira kuti dai zvaibvira maizondipowo nhamba dzenyu ndizvinyazotaura nemi no it's okay muchazopiwa nawo mare handiitika aiwa ndatenda zvikuru aiwa enderai mberi nenhoroondo zvakanaka zvikuru nekuti kudzidzisa vanhu kwakanaka nekuti vamwe vanenge vachingozwa zvemakuhwakuhwa but isusu tanga tiripo tichitozviona tinyatsozivisisa kuti aiwa wamakwira miti ishumba aiwa maita basa ishe wangu ndinotenda tatenda topa kutenda zvikuru kamukoma Fani Kanzenze kumazowe ikoko nekupinda kwamaita pachirongwa panapa mazuva nasi titandira kana ngoma makwira miti right Mr. Makuramiti ndoda kubvunzai nekuti unge uwe uri a very good leader wechikwata ungu sezvakaita Leonard Dembo kuti unge uri mutungamiriri wechikwata kwete manager wechikwata mutungamiriri akanaka akanyatsoti svikite anototi basa rake riende mberi mune zvakanaka anofanira kunge akaita sei munhu anofanira kuti ari munhu anoita care newelfare yevanhu vari kudzidza navo womara I think zviri wrong kuti vanhu tinongotaura kuti John Chibadura but harisi kutaura akaridza rhythm pana John Chibadura harisi kutaura akaridza lead pana John Chibadura saka mukurera Makuramiti kuti muri kundipa mhosva kuti inini panapa ndinongoinvita vatungamiriri vanoridza kuwelfare yacho tiri kuvapo chii wanti unozwa kuti maroyalties apiwa vanhu ivavo vakadzi vevanhu ivavo kune vamwe vakatomboda kufoma group yokuti vaorganize kuti chirikadzi dzemamusician handed but vamwe vakadzi vakasiyiwa akaridza rhythm apa akaridza lead apa mongosaka chiti vakaridza malead womari imhosva kwauri iyoyo ende anoridza gitari anotadza kurara achifunga sound itsva very good new sound anocreate something utadza kurara achifanira kuenzana nezvatakamboridza kudzikwa kuyekwiye but ime mamu vaone ende vanhu ivavo vazhinji vacho vari kufa vachishupika do you know kuti chiiwo mare pabhendi rese munhu akaridza rhythm atocontributa something wemadrum acontributa something but hapana chavanowana kana mari ichiuya vanhu vaya vachapiwa like contract yanga ine wandaifamba naye inini handirika munhu aikomboza yega aibhadhara munhu makaenda kustudio aibva kubhadhara mari yako iwewe which means record yake interest yake iye kana azowana mari yakawanda achida kukupa kana asingadi kukupa zviri kwaari but vari kuwana chii vanhu ivavo hapana chavari kuwana umare ende one umare nda kukupa mhosva futi because iwewe vapfana vauri vari kuridza music yana baba havana talent yacho ngavangochengetedza legacy chete yani yemadhara awana John Chibadura not kuti iwe talent haana umari ndakudzokorora futi ukakwira bhazi ukasvika kubhurowayo usina kukotsira bhazi iroro harina driver
unofanira kuti urare because dzinenge chinjwa magiya zvakanaka. So ava vanhu vanoridza ava vanobenefitei hapana. Iye zvinezvi tina uyu iye mufana wangu mujindo wacho iye handiti is there. Do you know tiche ukafirwa nemunhu anenge homari handiti pane certain time unoona songa achadzoka futi achiuya kwauri handitika but hazvichaitika. You have to find your own way of living handitika. So ndo zvakaita mujindo dai akaramba ari kwamacheso he could be somewhere. And he was so quick kuti arekodhe zvinhu zvake macheso akabva azviziva he kicked him away. Uyu mfana uyu ningirikini uyu futi akamutiza uyu akatiza manje uyu kumbotora vanhu vamacheso vakazodzoka Frango ari kuitei. I think dai vanga vari kwamacheso by now pamwe vainge vane dzimba vane something handiti zvimwe ndozvokungovavarira you know. Macheso handifunga kuti aivasiya vachita and one chitungwiza town council yairespect vanhu vamagitari makaenda kumuchini munoda dzimba maipiwa. They used to respect that. Ndizvo ndichiri kuyeuka vanhu vakaita sana Patrick Mkwamba anditi kuzona. Saka you know ipapa I think you know pari mistake somewhere. Because atina macontract anobhadhara vanhu vese vemagitari but macontract aka isisi ngatichizoonewo kuti even vakomana vacho vemabhendi kuti amwana kwatikatangira hatimbobatsirewo madzimai havadi. Saka toita sei umale kureva kuti mawidows iyo vakashayikirwa nevamwe ava kuti vaimbi vari kurira mazuvano right imboreva chigala chekuti momboyeuka kuti vakaenda tombotiwo mhuri dzavo mukatiwo uite $10 vanita sei aukanganwe umare that $10. Saka zvikureva kuti vaimbi variko mazuvano akangoshayikirwawo zvatovharana ndizvozvo munhu yakutoshupika. Saka kureva kukangana here kuti iye achazomangwana havazvifunge umari pane problem ipapo amene kuti inogadzirisika sei handitika. Minutes 12 ndongwa pani salve mukama right Nation FM radio hello radio ya veda mbuka hapa kama live tichandana hapa na pa kwa makwira miti Radio Nation FM hello makadiwa mwana ndipo makadiwo iripo yedu ndangachida kubvunzawo pane somo ya Dembo handisandamboinzwawo ichirira yekuti mwana uya wandaireva tete ndazomuwana mwana akanaka ndowa alright somo ini ndasandamboinzwa hamsati mainzwa si iri pamasongs acho here avari kuti akasara akanyorwa or something. Ayo iyo akatoiridza kare mukoma amene pamungandibatsire papa vari kuti kureva kuti haisati yabuda here kana kuti yakabuda kudhara kungoti zvayo isi masongo aya anenge akawanda pamwe anenge ari 8 saka pamwe inenge ichiridzwa maningi dzinenge dziri 2-3 iye ichingojambwa pamarekodzi ese zvinoitika zvinhu izvozvo manzwa akatete zvinoitika asi airipo umale chimwe chinhu futi ndatenda tete dai kuriko kuti hurumende ka inonditendera kuti mbeta MP kana council vanhu vemagitari ndichatokumbira kuna president the request yo kuti mbonditawo MP cheto vanhu vemagitari sei madaro mune pfungwa iyi ndine pfungwa yekuti ndiva upgrade inini in a way and one ka art council haina body ino criticize zvavari kutaura zvavafunga ndo zvavanongoita vandikuzona which is wrong hazvisiri zvawani kuenda zimuri yacho zvavangodecide kuita ndo zvavanoda kuita hapana anova criticize kuti apa dai madaiso zvakaipawo mare tiri kusasisa imwe muri aya
pari kuwisika so nokudaro nkoma makwira miti maita basa chose nekuya pazuva ranhasi takurukura right rega ndingotora muteerere wangu wekupedzisira panapa then Mr. Makwira miti mozotiudza mashoko enyu ekupedzisira kune vatsigiri vadembo nevese vanofarira zvemimhanzi muno munyika yeZimbabwe. Nechafemureti halo? Halo Mali. Makadi baba? Tiripo makadiwo. Ndinosimba hangu inini. Tungotiwo nhasi shuwa mauya nevanhu vanoziva zvokuziva kuti pakuimba padembo zvekare kare aiwa takasingaziva kuti Makwira miti varipo. Aiwa tichiriko. Mukutaura nadriver womurungu paGrendel. Driver womurungu paGrendel. Right, aiwa topa kutenda zvikuru pamukoma wangu ka right ndimukoma Juma Jisieri vari paGrendel. Hanzi ndibvunzirewo Makwira miti kuti vanoyerei 1 uye panguva yakatsva kombi yavo raive gore ripi pamwe gore racho ravakagara pamwe ndo gore racho ravakagara vese kuGlenview hanzi kuti igore ripi zvira ramakagara mese kuGlenview hanzi gore rakatsva kombi uyezve negore ramakagara mese kuGlenview nderipi zvikanziso ndafara zvikuru neumbo huri kuramba huchingouya mune basa guru vamushamarari ropafadzwai zvenyu pane zvese zviro zvemwoyo wenyu panguva ino dai Mwari vazongodinzwawo vakazozadzikisawo zvishuviro zvese izvozvo kuti basa ringe richifamba mberi mune zvakanaka. Right, mubvunzo wauya kwamuri apa ndewe kuti hanzi munoyerei uyezve gore ramakagara kuGlenview igore ripi pamwe chete nadembo uyezve gore rakatsva kombi yenyu payakatsva pamwe chete neyadembo igore ripi? Ini ndoyera Tembo Mazimbakupa. Makwira miti surname. Right. Now pakatsva kombi I cannot tell the date. Kana gore handicharemember omari ndinogona kunokutsvagira why ndakanga ndiri member yeAA mota idzo dzakanodhonzwa neAA yainzi AA Motor Bureau Association yai mainvoice acho ndinawo mainvoice acho ndinawo aiwa ariko ndinochengeta which ndinogona kuzongokupa wozovatauriraako handinawo negore racho iroro. Right, mukati muvera Mazimbakupa. Right, pane umwe azonibvunza pachinzi first name yawo ndiani? Ndinonzi Rafael rechirungu mbichana pachiputukezi ririko futi kuchiputukezi. Right, namba dzawa Makwira miti, namba dzefoni dzawa Makwira miti kana muchizoda kuzokurukura navo namba dzavo dzinoti 0772 90 8991 0772 90 8991 munowafonera Makwira miti kubva na8 kuseni kusvika na4 ndakuudza kuti is a busy man manhero anenge akuda kutungira musoro sina nyanga pasi azorodze pfungwa asi mukawafonerawo makuseni rakacheka nyika kunze kwakajeka kusvika rivire aiwa ndofunga zvinonyatsokuita zvakanaka. Right, Makwira miti mashoko amoda kusiyira kune vatsigiri vadembo asi musati mapa mashoko kune vatsigiri vadembo mambotaura panapa mukati inini ndinenge ndatitaramukei nemhuri yekwadembo inini semuonero wangu imimi muri baba ndizvozvo kumhuri yekwadembo muri baba ende chero iye kwaari izvozvo mashoko ese amuri kutaura aya ari kumanzwa ndizvozvo zvekutoti pane imwe nguva yamakanditaura kuti akati mudhara sara uchichengeta akandishedza ari kuchipatara achiti sara uchichengeta mhuri yangu then imimi iko zvine zvemakuwanikwa muchiora mwoyo muchitaramukana navo munenge makuputsa chitenderano chamakawirira newe imimi vana venyu mainini venyu iko zvinhu zvavakagurwa gumbo handitoziziwo ndinongonzwa but chero makazvinzwa zvakaya munzeve dzenyu mimi hazvina here kunaka kuti mimi muende munovaona mainini venyu ende nemowadzana nevadiki sezvo vadiki vachirimo mumusic industry imomo moedza kumbovasesekedza makambotaura henyu kuti
vafana pavakatanga kupinda mumagitari vakarwirwa asi maingotera makadaro muedzewo kudzoreredza kuti dzimwe dzenguva pamwe mataura yenyu kuti talent mune musina because talent inenge ne munhu anenge akatanga nazo isisi tinenge takungotowedzera kungoteera chete pamwe dzimwe dzenguva mukaedza kuvaumbiridza dzimwe dzenguva zvingaita parinani uyezve mukuenda muwadzana moita ngesemafambiro amaita pakutanga kana zvichizoramba hazo mazopa umbo kuti zvichiwa ndakambotraya but apa zvakaramba azvibudi here zvinobuda umari shungu ndinayo ndofunga umari if you remember kuti ndanga ndakachengeta shirt yanga yakanyorwa kunzi mazano yandikaita handover kuna Tendai handina kuipa Morgan ndakaipa Tendai. It was a reason ivo pamwe havana kuziziva but it was a reason yandikamupira shete ndakaichengeta ivanga vasingazoti ndinayo but ndakanosarenda kwaari panga pane reason yakanga iripo imhuri yangu maybe kuti ndiendeko zvinondiremera umari up to now ndingatotuma adzimai vangu ndivangatendeko because amai Mogi naadzimai vangu they were friends saka maybe ndovangatendawo kunovaona handiti imi muchizotera kana ndichizotera ndinotera ndine shungu nazo chaizvo because mabvunzirwo andinoitwa nenyaya vakomana ivavoka inotondorwadza inini but handisisina option nazo aiwa ndofunga zvichaita zvakanaka kana kuti inini ndichada ndokutora ini vanonondorova pamwe ndinorohwa kana ndiripo ini handizvazvirohwa neishu yavataura kuti vanhu vomagitare tingavaudze kuti kudini chananga nchida vanhu vomagitare muno hatibatsirei chirikadzi dzakasiyiwa nevamwe vanhu ende mhepo iyoyo kazhinji tinoti mhepo handiitika mhepo iyoyo inokukomborera at the end of the day kwamuriwo imimi saka dai vabatsira vanhu ivavo ndo imwe nyaya yandovakudza mafanzi ese music yedu dembo musapote Esterek vana vake vasapote Esterek I'm not against zvinhu izvozvo hazvine chekuita neni vasapote semasapotera manga muchingovaita 1 2 zvawatauraiwo kuti munin'ina wako ndini ndakaenda kwaChirumanzi pakanoviga dembo handiti pakazeswawo dombo handina kushedzwa panga pane reasonwo pamwe vakangokundikana handiti kana kuti guva raso rakazotambwa here pachibhoyi handizivi but amai vacho vaiti harisati zvavo raita se ratambwa kana rakazotambwa handizivi because ini handisi involved ikoko kana kuti havachatambawo vakungoita zvechirungu zvavako mazuva ano handizivi but shungu yangu yaida kusvika ipapo but handifunga kuti vakazotadzawo kunditaurira vakangozongonoita handizivi pane shoko rimwe rakasumuka mukoma makwira miti munin'ina wenyu makazomuziva papaya matifambei akuno kuHarare masangana kuHarare kuburikidza nebasa asi ndozvati padzimwe mukugara nemukutandara pane pamwe munhu paanenge achikudzawo zvekumashure ndoziva ndichikuyeuka muchitaura kuti aiwa ndakatenda zvikuru kuti akatenga mabhasikoro nematv akayeuka kwaakaita sekuboyera ndizvozvo akaenda nawo pane umwe akataura kuti inini murume uyu ndinomuziva ndaimuona kubva kumashure ndizvozvo kumashure asati auya kuno kuHarare lifetime yekumashure achiri kubva kuchikoro kudaidaidzi ndaimuona ikoko akataura kuti kwanzi hakuna imwe mhuri iri ikoko yake iye saka inini ndakabva zvaya mupfungwa dzavo ndikati Mr. Makwira Miti vaitaura nemunin'ina wavo saka vangatadze kuziva izvi zvekumashure izvi munin'ina wavo anabvira ambotaura ipapo handidi kunyeba haana ndofunga accident yandikakutaurirai pano apa imwe chete yandikati yekuParkline Hotel ndiye munhu wandaiziva but akanga asina mwana munhu iyeye right inini ndichikurukura nagogo muchembere mushakabvu amasivanda vakatauraiwo kuti ndakazoonana naye Leonard after maybe 20 years ndizvozvo saka kureva kuti pa 20 years amai gogo havana zvavanoziva futi nezvechi nezvekumashure kwaanga ari kumashure uku 20 years nokuti gogo vakataura kuti pakati anzi ndisingatozivi kuti ari kupi ndizvozvo 20 years havasi pekutamba nawo ivo vakasiyana naye aine 5 years maybe ikoko zvichireva kuti about 25 years vasingaonani naye zvinzenguva kune zvinenge zvakaitikawo kumashure uko vanhu tisingazive zvaasina kuda kuita sei kuburisa iye asi ameno kuti
kuti ndichazomboedza kutaura na maybe mukakwanisa kutaura nagivi maybe anenge ane naidzodzo ina ndinayo tadza kuziva zvemukomo wake aiwa anofanira ndokunge givi wacho kana ari willing kuzoda kuzotaura aiwa ndizvozvo sezvo apa manzo zvakare kumwe mutauriro kublawa yake mazonyanya kubadza aiyo chinokonzeresa umari kudaro here inini kana ndikanzwa uchirehwa zvisirizo ndinofanira kuti kucorrect andozona saka ndikareka kucorrecta unongoramba uchidaro uchikanganisa ndongenda neguhwa iroro riri zvariri handiri kuona muteerera andibvunza uyu kuti igore ripi rakatsva motikari ndikada kuti ndiri kutaure time yemavw ka anga ane mainjini kumashure iye yangu yange iri yeblue yake yange iri yegrey ndofunga kana ndisiri mistake wakabvunza Mitchell Jambo anogona kukutaurira vakaenda kushow ikabva yatotsa yake ndakaenda kunodhonza yake yangu ikabva yabato moto ikabva yatsa pane chicken slice kumvuma ndopadzikatsvira right inini ndokuzotora AA Motor Association ye kunoreka kwanga kusina mareka ndio chete yakanga iri munhu asi mimi motikari dzenyu dzese iyi yaita zvokutsva yave kuzorescue yobva yatsva papasina chivanhuira kuti chingashaike here tinozochitsvaga katochiwana zvedu kuti tichataurireyi kuti vanhu vazvizive changa chiri chedu mamuri vanhu vechibhoi vanga vanhu vechibhoi hai takati vanhu vechibhoi aiwa zvinofaa Mr. Makiramiti ndinopa kutenda zvikuru vamakiramiti tikazowana mukana zvakare yekuti tinge tichikurukura havachazoya panapa tizokurukurawo nawo zvakare apa nguva ndodzokadzoita shoma tingatoita muswere wese kana kuti shift yese tichitarira kuti tichikuita hurukuro nawo vamakiramiti saka haiwa tichazovadana zvakare vachazoya panapa tichikurukura nekufamba kwenguva vamada vateerere kana pane vanenge vabatikana nehurukuro dzetetete aiwa kamuna tiregererawo kutandara chete uko mwari kuite zvakanaka mukoma wangu mufambewo zvakanaka aiwa tofamba zvakanaka maita basa